Say ndati let me just share with you guys. Panapa papotsa pafamba Satan akakura guys. Papotsa pafamba Satan muhombe chai chaiye kwete mudiki guys. Zvaitika panapa isi Betha Townsend guys. Muri kuona kuti ndakagara panapa pa guys ndiri pasango you can see. Ndiri pasango. Ndiri pasango guys you can see. Ndiri pasango nditori pakona. Pakona guys ndiri kubva kwanda ndichibva guys. So you know kamota aka esports car. Guys ka andizvipami. Esports car ah, makanika wedu abva asvika. Makanika wedu abva asvika. Ndiye. Ndiye abva asvika. Esports car guys, ndiri kutesta speed guys. Ndiri kumhanya mu 160 guys. Handina kuziva kuti kune zipothole ranga rakandimirira kumberi guys. Muri kunzwa? Ndanopinda mupothole guys, matai 2. Munoziva dai ndakontrola mota zvandisati ndamboita asi ndaona ruoko rwaMwari. NdiMwari guys, mota iyi nyuwani guys, matai aputika ari 2. Mukaona panoputika matai 2. Let me show you. You see guys, pothole rap. So ndandiri kusure kwetruck guys. Nda ha pakaipa. Pakaipa guys, pakaipa. Pakaipa ndandiri kumasure kwetruck and ndandiri kumbosempla guys. But ha Mwari vanongokurwira so. Mwari vanongokurwira guys. Mwari vanongokurwira. Mwari vanongokurwira. The pothole ndogona kutofamba murione gomba igomba. Igomba harisi pothole igomba riri apo pakona apo. Pakona pa cave mai mwana. Pa cave igomba. Saka ndamira panapa ndangoti so lucky makanika ari kutibatsira abva asvika 2 matsai ekuright guys. Saka igarai makaziva kuti speed inouraya guys, speed inouraya, speed inouraya. And 2 be safe muroad matai kwai ndikusembla asi Mwari vanongotirwira. Alan Key ndakaikanda pamusoro penikiri peni uyu ipapa. Mwari anongotirwira guys. Ndangoti ndingokutaridzai kuti ndangoti ndingokutaridzai kuti guys speeding not good. 2 mumarodhi mune mvura dzakanaya idzi, marodhi akafa. Marodhi akafa guys. Let's just be careful. Zvina kutofamba hako ne 8 kana nenhikikiri ne 60 chaiyo. Hakuta kuita ku, ku, ku ha pakaipa. Itai. Ya pakaipa guys. Pakaipa. Anzi makomba wanda shuwa. Makomba asisiri mapotholes. Makomba. Over speed iyoyo. Hanzi iti over speed inouraya. Hanzi udza boss G. Guys. Tuka henyu guys. Zvinoitika. Zvinoitika. Ka guys kasati anenge akakugarira, kasati anenge akagara nenyanga guys, kasati kakakumirira. Mbai zvatotaura kuti varoyi variko guys. Vane vakadongorera kudai vakamirira kuti wati uri kuda kudii? Unowa chete. Mwari vobva vati hauwi chete. Ani maona. Vanenge vakagarira varoyi imi hama idzi iwo mastatus edu achatiparira aya mastatus. Mastatus achatiparira guys, chokwadi chakanaka. Kuzim aiwa in SA. In SA aiwa ku SA kunoku. Varoyi mastatus aya anenge akakugarira pastatus. Zimura rinenge rakuona pastatus guys. Roti ho, ndikugadzirire, rega ndikugadzirire size. Risingazivi kuti aiwa kune anozogadzira size vakuru, kune anotozonyatsoti protector vakuru anoti aiwa hazviiti sekudaro. Zvakaoma. Zvakaoma guys. Saka ndangoti ndingokudzaiwo kuitira kuti next time ndangoti ndingoudza umwe munhu azviitiki. chika kuchii kamota kanovhurika vhurika karuke karoda bhuruka bhuruka ikakaka kamota kanovhurika vhurika ka sports car convertible ada kutijairira munhu uyu rega tizvipedzise. Ndozvinenge zvataugwa. Kuona kuti kuleft kuleft kutori bho kuleft kutori bho mona left kutori bho haana kudamuka kana nguva yako isati yakwana mwari anokuprotecta vanokuprotecta hanzi muri kupi ndandiri muroad yekubva ndandichibva samwe kana ndichibva uko sana ndi muroad mufunge ndandiri muroad hapakaipa asi ndimwari anongoti is true get to die is true Olain Rutendo hanzi wani munhu ane mari asingagagadzi hana kana sendi. Olain ide uchibvozati hana kana sendi ka usingatombodaro hana kana sendi kana sendi kwanzi zvimwe zvinhu musaburitse vari varoyi variko senge nyumo ataura hako blessing haachidzidzo hanzi skin yakarohwa nezuva kuzimu iyo um handifungi asi angle here pandakamirawo angle yepandakamira and stuff amen probably probably zvinogona kudaro ta kuzimbabwe kako kwaigocha kunoita kubatisa munhu pasi nekugocha zvinodaro hanzi aiwa tisati right hanzi skeli okay she's okay icho chakadongorera pa icho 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 chiri right icho chiri right anonzi nafreeman chicheti unayo mari i receive freeman i receive my brother thank you thank you my brother i receive aiwa aleki mwari variko mwari variko apa pakona guys mukuona ndakatomira pakona pakona pake pakona ndazongoikondora kuti ibve noti ndaifanira kunge ndamirira pakona ipapo pekuti ndaizotuziwa nedzinobva uku saka ndazongoti rega ndifambe naye kadaro mbijana kusvika ndazongosvika pandaona kaspace pekuti ndimire apa hanzi dai ndiri kusa ndai kuzokurovai haa unobvumidzwa wako anako gore randichaora uchandiona uchandirova uzondirovera nyaya nhasi apakaipa varoyi vanenge variko kumamisha uku kumusha kwenyu guys uku vakadongorera vanenge vachiona zvotidzidzisa kuti kumastatus uku sometimes zvimwe zvinhu ka ingoitai makanyarara zvinotodzidzisa zvakawanda shuwa na just like that dai mbondiudzai ndapfuura nepanapa kaini ndapfuura nepanapa makuseni pana ndichitati nemba life papa ndapfuura kunge ndandiri on the other side probably i know hangu kuti kubva kwandabva kwakune mapotos ndandichifamba zvishoma paipai mazviona takudzokazve ndikati akune kurega tiisemble kwachimuroad hamuna ka zvakati mota dzakati wandei rega tinyatsoisembla kanzi unohwa seunotsva asi varoyi kwanhasi vashaiwa simba ende havana simba honai pakona tasimon itori kona panandira pakona varoyi vashaiwa simba saka status guys dzimwe status indatopfidza chidzidzo chaicho mastatus ayaka kungoti mwari vanotiprotecta kutanga gore nekuda kusumudzigwa mhepo guys asi mwari vanoramba hanzi kokapa rapona here sisi kaka keki oh keki tabva tichiriundura muroad keki ranosara pisi cho tabva tichiriundura chokuti pano muroad umu tabva tichiriundura keki muroad zvoti tanosara shoma tichitoita kutorichera nemaoko ikeki racho ronaka wena handizivi kuti cream akanoimixa sei handizivi kuti cream akanoimixa sei because icream ndaichitodya cream kwete keki keki rapona evidence harasara pisi diki harasa rasara munhu chete ngoti munhu akabata kiki wacho ari kuti handidi kutsva nezuva haasi kuda kubuda motikari dai mariona tatatoripaza isu takutopedza tachingorichera murodhi imomo tichingofamba naro kwanzi namashizha zvimwe tongoblema varoyi asi varoyi varikowo shamwari varikowo isinoti kuti ndatanga kufamba ne160 nhasi sha ndosingofamba nayo wani mashiya e speed 160 e yakawandisawo zvayo but ndosingofambawo nayo hakusotanga nhasi asi kungoti woti vane varoyi varikowo varikowo hatozivi hedu kuti ndiwe kakuti asi varikowo sha vana nhiki vanenge vakatarisa chaiko chaiko ndochokwadi vanenge vakatotarisa vanenge vakatotarisa vana nhiki vanenge vakatotarisa varikowo vakachiona ndakachiposta ka ndikati chibhebhi chinyuwani ndikachivhuravhura ndikachivhuravhura ndikachidai ndikachivhuravhura ndikachivhuravhura anomaona ndichisa hangu zvinhu kustatus uku vanenge vachibokola variko vanenge vachibokola unenge uchangoti zvakaoma akati unoita zvekuti uda kutobhururuka uri pano panyika ndikati chigadzirise mwari vakati hazviiti kwai ndakazvipa mutemo wekuti ndinoona ah, makanika makanaka ndofunga nyangwe neni ndauda kutotidaro hanzi maita sei ai lady p unozotanga kutaura kutarisa kuti one sha papotsa paitika zvimwe zvinhu pakona panapa potsa paitika zvimwe zvinhu pakona panapa ah, keke tariundura. Rumbidzai isports car ka unenge uchitega ndimbosembla isports car uri kutega ndimbosembla sports car isports car inoenda kasvika ku 240 uku isports car kai ndatodzidza isports car indosizviita but asati zvamboitika izvi ndatozodzidza nhasi ndo pandazodzidza chako bcause hana chaichaiyo makamboona kuti hana iyi inosunga kuenda mudenga kudai ugozoti but ndakatakura vana mira calm down slow down calm down kutanga kuti mwari utanga kudeedza mwari kuti mwari jesu kwa 114 ndikutya unoziva kuti kamota aka kapamela ka kamota aka kane balance kakanyatsotiratidzai ndakutaridzai one silver hanzi ari sei shakira ari bho arimo mukati umu kamota aka kane balance anditi kana paine mota ine balance pano apa ndimozati handimozati benz ine balance volvo ine balance anditi kasports kaka kavolvo andimaona ine balance yese saka kane kakanyatsogara uchiziva kuti kaka ndakuti hangu majokes guys ndapona murutsva kane kakanyatsogara kakanyatsogara uchiziva kuti kakabhalansa kudai andimaona unoziva kuti ndo iyoyo balancing iyoyo guys ka ndoyaita kuti tisadonhe iyoyo balancing iyoyo yazvinayo zvimota izvi ndoyaita kuti tisadonhe balancing iyoyo kwai kuno maauto chaiwo haupfuuri 130 slow down hey guys manga muri kuzofanira zororo manga muri kuzofanira zororo pumulani kuti uye mutore munhu wei ukomana takungoseka hedu ka takungoseka nyaya idzi asikanaka zvakaoma saka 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 vanhu vezororo ava makuseni ndachitaura nyaya yezororo guys saka zororo yanga ichatouya pano pakona mozasoka mazviona zvandachitaura makuseni guys mazviona kuti zvandachitaura makuseni guys ndichiti rufu haguna nguva nenguva guys gunotsanganisa munhu wese kunge ndichingozvitaurira paya anomona saka zoro yange ichasvika pano chichaya kuzotora simeli veduweka ende zvakaoma ende satani so ah, zvakaoma ah, zvakaoma andichatozvipami guys andichatozvipami vakutogadzigwa atozvipami ya pakaipa anasivada kwai mamuchine guys regai ndiseke ndambopanika guys ndambovhunuka kubata mapapu chaiko kwanzi saka mamuchimanya imi makaguta keke ko tachigodii tataguta keke tichinombora tichifamba naro hanzi bmw volvo nebenz hadzidonhe shuwa ehe anoona hanzi ambasada vafi ndiri kungogaya guys zororo ichikudzai kuti sisimeri ah, zvakaoma zvinhu zvacho ah, zvakaoma kwai mavhotsi edu aya takazowina sports car here sisi aiwa primrose ruocha hatina kuwina sports car hatina kuwina kamota mota yavo yanga isiri sports car kanga kachingoro kamota nje yakahwinwawo neumwe munhu iyi ndeyedu iyi hanzi great hope ndiyo yanga ichitanga kuuya bcause yanga ichati they are quick to attend to customers zororo is quicker manje teuma zororo is quicker manje zororo is quicker zvekukwika zviya zviya zvekuti unofunga kuti vanhu vanga vari mudhuze newe vachisvika kuzotora bhoti anomaona unofunga kuti vanga vari mudhuze newe vachifunga kuti great hope yaizomanyawo ichiti aiwa sisimeri ndisu kuti tikure kudai ndisisimeli ndozvayaizova apa iwe tafaiti guys ichiuyawo ichitaura kuti aiwa kasisimeli kuti vatikudze panapa hanzi yaizoti aiwa um, tisimeli kuti tikure tinzi great hope ndisisimeli anomaona saka tiregai titore zororo ibva taiwa munhu wedu ndibrand ambassador vedu saka garimire pamvuri zvindotsva nezuva ndikutozviwedzera kutsva ndakamira pazuva yobva yatiwo aiwa munhu wedu regai tidii regai titore isu andimaona hanzi 60 muchiimba lord im coming ini musadaro guys kwai mha muchida kuuraya mudzimai wangu shakira here ah iwe senior vachona zvakaoma shuwa ha ah, iwe zvakaoma zvakaoma tata aguta keke ndo ranga roita kuti timanye kuda asikana iri keke racho rikatironaka asikana mumusapotewo veduwe hamusapotei mwana anogona kubika iyeyo dheko yake ndichakukandirai dheko yake moni yakaitira mumwe wedu panapa kwai zorora negreat hope nhasi vaimanya haa vaimanya haa vaimanya vaimanya hanzi madiaries mamusingazozivi zve madiaries maitangigwa because imai musingazozivi zve Aisha, paita diko vanongotiridzira roti tiri pakona. Ah, ngavandisiye. Izvo. Kwai mukafa tosara nani ipapa tisu toita misarinya achiziva kuti chika chaya todona todana simeli uyai vakoma. Apa imagine guys, mukuremember ndichikudzai pepaya, mukuremember ndichikudzai ndichiti that day ndichiti ndine charity yangu yandoita isinei nediaries andaikuza ndichiti ndinoita kuno yema widows angu nemachembere guys. Mangwana ndifanira kuenda kutonovapa zvinhu zvana ndakatotenga izvi. Zvinhu izvi zvakatozara mubhuti, onai zvinhu zvinhu zvecharity izvi, zvinhu zvecharity zviri kuenda mangwana izvi. Muona zvandakabva kunotenga nezuro izvi, zvinhu zvecharity yangu yandakanga ndato sure mawidows angu anga otofa, anga otofa asina kana ndotofa asati awana grocery ravo remwedzi uno raJanuary. Vakava ende vanga vachachema vedu ve anzi magudhunga vakanyanga. Ndiri pakona ye uchibva ku uchingobuda mahalisi mapurasi purasi, so amukuona kuti dzurai dzurai pachake ari mukuona mumapurasi mukubuda varungu avo, ari kubuda murungu ari kutobuda mumapurasi mavo. Ivayo tamunotonhorera mai mwana, musadaro asikana, musadaro, musadaro. Mawidow angu vanga achitoti ivo andizati mwedzi wegega topuwa something, zvogo mwedzi unoyu vanenge vachiti January dzizizi wanike wotowana meseji yekunzi hakuchina. Haimi, zvakaoma. Kana Nyasha B, ah, nai Nyasha B, ndizvo zvingakushamisa iwauzi kuti vanenge vachidaro vana vari right one, vana vanenge vari kuma22 zvese. Kana vakatitarisa kaisusu tinenge tiri chemberi. Nyasha B, kana vakatitarisa tichoti chembere kwavari. Handiti vana vanenge vachidaro vari kuma 20 20 something. Pamangwana ndifanira kuenda unopa mawidow angu zvinhu izvi, ndobva ndatotanga kukicha nhasi. Kwai zvapotsa zvadyiwa. Ah, zvapotsa zvadyiwa ya, zvapotsa zvadyiwa. Anzi well done for looking. Ah, thank you, thank you, thank you. Ha, ndechangu ichi, ndechekumba kwedu, ndechekumba kwedu. Oh guys, rimu rabhenda, honai rimu ratsemuka. Oh, honai rimu guys, izvo muri kuriona rimu, honai. Mariona rimu guys? Yeah, mama. Kungotenderedza kamera. Zvangofanana. Zvinofanana, hapana chamaratidza. Zvafanana. Hapana chavaona. Vaona. Pamakaratidza. Kelivhapo iro, una iri mwira bhenda iri. Mariona ka zvino papo. Ngatimboenda, ngatimboenda papothole pacho. Andiri apo here? Mirai timboenda papothole. Gai ndimboenda papothole pacho, kwarisi kureka, ndangobva pakona apo kudai. Mirai ndiinde papothole ndikutaridzei gomba iroro andawira apa. Irodhi yematraki, honai irodhi yematraki taSimon, honai pakona ani muri kuona pakona guys. Gai ndinde ndikire, mirai ndinde papothole pasigomba iroro muone pakona panditori. Kana padai ndotombotsauka murodhi ndoenda kusaidi kudai pakona. Yes. Ndotombomira zvodarika osi pakona. Mukuona kuti pakona mirai tinde sekutamba sekuseka tambudzai. Mirai ndinde pagomba munyatso kunoriona. Hakusi kureka, pakona apo ndangoti tirimbijana. Ah, manyama atopera basa, achekwa chekwaya topera basa, so kakutoisiwa spare tyre kutonotenga, kutonotsvaga rimwe nemandi zvodi, kutonotsvaga rimwe nemandi, otsvaga zvine spare tyre. Ndi spare key, spare tyre racho ndoratoiswa. Maitinde pagomba. Hanzi sei hana yangu yarova pamataura zveku ah, unotorwa kungoti handichadi kudzokera kufeeling yezvandarwa panguva iyoyo. Feeling yezvandawa panguva iyoyoka hachadi kudzokera ipapo. Aitinde pagomba. Kwegomba zve harisi poto. Apa ranga riri pandatadza kunegosheta papa pakona. Hai. Hey, hey, totombobuda murodhi mukuona zvadziri kuita dzichiuya idzo idzo pakona apa imbomira pasaidi dzidarike imbomira pasaidi kozi kona iyi kai handisi kunyatsoitrust ndimire kunze chaiko sango chaiko Gomba rangu rainepizve mbonoriona gomba iri ndikuti nditobvisa fiye iyoyo. Ah, kamufamba kanga karipo kanga karipo ndatoita zvekutongozvuzvurudza kuti ndisvike because apo pandamira apo muri kuona kuti pakona pana pana ndichigona kumira ndatofamba naro rakadaro nawo akadaro because pana ndiri pachona pakona papasingaiti hapana anoona kuti hapana pekumira pakona pana pekutomira pana pekutomira chaipo gomba iri riripiko asi ndatozofamba pakareba naimi zvogona guys ndogona tove ndafamba pakareba kandisinga nenyaya yefiye yekuvhunduka ndisingaoni kuti pakatoreba pamwe ndafamba pakareba imi bcause gomba haricharioni iro ah, ah. Zvakuri kure nhaimi kona yose iyo aiwa handichasviki guys kure oh munoriona sei manje gomba because pakona pega pega hapana pekumira saka ndafamba pakareba ndisingaoni guys ndandakavhunduka ndandakavhunduka ah kure mira tinoti ndikazuma kusviki kuno ndikuzama kuzuma mota iri kuya iri kure mire mire pasaidi pakona maitira kuri zuma toni mungariona here guys gomba iri guys gomba riri kure oh zvakaoma nemi aiwa gomba kune ndova kune chimota chewaiti uko apa mirai ndidzosere kure guys kwete zvandiri kuti pakona apo saka nda yesvo ndafamba nefiye guys ndafamba ne saka ndafamba nefiye kubva uko kugomba kusvika uko guys ndafamba nefiye ani mukuona kuti riri kure gomba ritori kure guys uko ndokune gomba ndafamba neimi nemi mwari mwari zvamunoshamisa naimi oh zvakaoma naimi oh kumba zvariri kure naimi onai kwandabva kwese nenhingikiri nemataya akaputika iwa ndichifamba kuti ndinovavarire kunosvika apa oh. Because zikevhu rese zikevhu rese rakadai so ringori zikevhu so kwanzi maybe hapana gomba ha ha kuti hapana gomba toramba tichidzokera tiinde ha toenda tiinde tinotarisa gomba racho e tidzokere tione asi gomba apa papa ha chii chaitika guys ha ndadzokera hakana ah imi hazviiti ah ndimbobuda murodhi ndichikona kai ndibude murodhi kumbira dzidarike first hakana guys hakana aha Hewa gana guys, gomba ndariona ini. What happened? Mimi ndimbobuda muroad truck iri kuuya. Kundiani ndiani kwanouya woitirawo womamirawo pakona panofambawo nevanhu kutsva kudai kudai maziso osangana nenhikikiri kusangana neduzvi nandimiwo guys ngodai kutarisa pasi kudai kuda kufamba mukona mosangana nenhikikiri nezinabhi rakaiswa nomamira pakadai pachena ipapa guys hakuna gomba flosikwana chambobuda murodhi mota iyi tsikwa pakona apa Aiwa iri guys. Iri. Iri guys. Ah imi. Ha ndandarohwa neana guys iri gomba iri. Iri. Ha ndandarohwa neana. Ha ndandarohwa neana kuti hakuna gomba chichaitika. Hazviiti. Ha ndandarohwa neana guys. Haa ndandarohwa neana iri gomba iri. Mirai mota idzi kumbuya dzidarike. Ha iro gomba iri rodove nemvura mukati. Aiwa gomba riripo. Ha ndandarohwa neana guys kana neni kuti chii chaitika. Mirai mota dzidarike ninyatsoindapo. Bridget, mwana ungokurira mabhurugwa awo pose pose. Ah. Mirai iri iri kuya idari iri gomba iri. Iri gomba iri guys. Iri iri gomba iri. Iri hamukona. Munoti riri kunyatso kuoneka here zvakanaka iri gomba iri. Mariona ka? Imagine imagine imota diki diki kamota kadiki diki kanopinda mugomba umu kanochekwa matai umu makona umu ndomachekwa matai mumakona umu. Mariona kagomba. Ha ndandatya. Asi ndafamba guys yakadaro ana kutozviona kai ndachitoti padhuze dhuze. Famba vanochimudhudhudha vanotidziurira. Dzokera. Ah. Hana ndarohwa nehana kuti gomba raindepi. Ha pagomba ndopana ndatotya guys kuti ah chii chaitika. Ya zvakaoma. Hanzi guys makanika aiwa makanika ndi makanika ndi Father Diaries vani. Yuwi mota. Yuwi yuwi nemi. Yuwi. Yuwi. Izvo. Atondimirira ini izvo. Atomirira ini munhu uyu. Honai munhu atomirira ini uyu. Kishapu. Izvo. Munhu atomirira ini guys. Akutodzoka. Izvo. Akutodzoka munhu. Munhu atomirira ini uyo guys. Atoti munhu arikufamba netsoka atambura. Atambura transport. Eh, ganichofambira kuno kwandaona zinabhiro riya. Ngazoritsika mai mwana. Kishapu! Kishap! Eh, varikutofunga kuti ndatambura transport guys. Vatofunga ndatambura transport. Kwanzi uya mhanya tindi. Munotsika ndariona ndaridarika. Ndariona uye akamirawo pari dangerous, amira pakona manje, akamira pari dangerous, akamira munhu aenda aenda. Danki, danki, Shakira buda muroad iwe. Danki, buda muroad. Fambira uko. Ndapamha kuriona futi zimukonde imi zvakangooma hazvo. Kungoita kuti ndisanodla nhasi chete. Kungoita kuti ndisanodla chete ngokuti ndione masimukonde avanhu. Tapedza. Tapedza. Ndikuuya. Ndandambonotsvaka gomba ah ndariwana. Ese aripo. Tuzve eiko. Tu ndiwo taona. Abenda murimu. Hai zvakaoma gomba riya bodo. Hatawira. Ah, mama ndayozokutora makundisiya futi. Ah, ah iwe. Zvehum. Ah, ende zvakaoma ende flosika ende flosi savage chaiyo kwai moti kuwira mugoma moti kupinda kunoona nabhi naye hako double target double target guys ndoti kuno ndoti kuwira mugomba ndoti kuona nabhi nabhi yechi ndaiona ka two futi kuona nabhi ruviri mai mwana ndichiinda nokudzoka kuona zinabhi iroro ah, zvakaoma hazvo zvakaoma nyama chaiyo kuona nabhi ruviri guys ah buda muroad iwe buda muroad fambira uku uya uku aa uya uku truck iro You never know zvarino zvinoitika pakona ipapo. Mira iyo iri Makusina kufemereka kudaro. Tingarega kunewo maChristmas atati nemamengo nemashuko zvatadila kuZimbabwe tingarega kufemereka asikana. Takatowedzera macalories tingatoiti. Kusimba chaiko veduwe. Tingatopinda padiet so pinda padiet because ha December vose vanhu vachingodla vaimwa nemashuku mashanje mengo chii zvose ah. Dhodhi munyama shamwari ungatoona dhodhi woti kwai ndaota lucky ndaona dhodhi vasikana musadaro imi Sasha usada, Sandra usadaro. Ungati waona dhodhi woti kwai ndaita lucky ndaona dhodhi. Munyama dhodhi ah, kuona dhodhi remunhu. Munyama uyu. Munyama chaiwo. Dhodhi rinombonakidza. Rinombonakidza izvi. Kamuchawa nemauta nhasi ndinohwanawo mauta. Ai ndisiye zvangu. Ndomira chidarike. Kaifambira ah andazi tatohwa usimbe wekukurosa kuenda kwenyu. Taisirega ndikate tiwe kuti ndoda kutukwa kuyi kudiko na Father Diaries. Ah, eh ndisirega nditukwe musingawi. Mirai nditukwe musingawi. Ndingatukwe makateerera here asikana? Vari kupopota ka? Kwai vari kupopota guys, mina ndigara ndatopedza ndatorova serious tanga kunoku. Kwai vatopopota topopota zvichega ndotukwa hangu musingawi. Ino ndo mai madza venyu vatukwa muchiningirira muuyu musingawi here vasikana? Muchihwa here vasikana? Munohovatuka magwadziwa ndichitukwa. Regai ndichikata foni. Ha, zvakaoma ndokudza kuti haufa.